Nhau dzinoshungurudza Zimbabwe nevatsigiri venhabvu pasi rose. 40 years old Tendai Ndoro, uyo aimbove mutambi weOrlando Pirates neZimbabwe Warriors, ashayika nhasi. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwewo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino, zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Zvakaoma hazvo, Zimbabwe yarasikirwa negamba renhabvu rechokwadi. Mutambi weOrlando Pirates neZimbabwe Warriors Tendai Ndoro ashaya zvinosuwisa. Ndoro, uyo anozivikanwa nezita rekuti Fire 7 nekuda kweunyanzvi hwake hwekudambuka munhandare, awanikwa akafa muimba yaaigara kuSouth Africa. Izvo zvasiya vatsigiri nepasi rose renhabvu vanetsekana. Mishumo inoti anga achinetseka nenyaya dzehutano, kusanganisira chirwere cheshuga, uye nguva pfupi yadarika iyo akavhiyiwa bundu raive muhapwa. Rufu rwake rwaziviswa nhasi 18 August 2025 nemutori wenhau dzemitambo Yvonne Mangunda nevamwe vatapi venhau. Rwendo rwaTendai Ndoro rwaive rwetarenda nekusimba. Akazvarwa musi wa15 Chivabvu 1985 kuBulawayo muZimbabwe. Akatanga basa rake neChicken Inn asati aenda kuSouth Africa nezvikwata zvakaita seMpumalanga Black Aces neOrlando Pirates. Uko akanwisa zvibodzwa 25, 25 goals in 48 matches between 2015 and 2017. Akatambirawo chikwata cheZimbabwe, akanwisa zvibodzwa 5 nemitambo 14. Asi kunze kwenhandare, Ndoro akasangana nematambudziko anosanganisira kuomerwa nehutano uye matambudziko mushure memuchato wake naThando Maseko, uyo muSouth African. Pasinei nematambudziko aya, akaramba ari munhu anodiwa nevateveri, vachishevedzera kuti adzoke kunhabvu asati afa. Rest in peace Tendai Ndoro. Zorora murugare mudikani.